Right, muri yeZimbabwe zvatotanga iko zvinezvi tiri kutomhanyira kumatch kwa Nyokayemabhunu. Munhu wese kune vanga vakarara tarisa story past 5 iko zvinezvi takatonanga ikoko kumatch ya comrade Nyokayemabhunu because zvatoda kuti tinoita ikoko toda kuti tinonzwa kuti zvoni weembassy vakaita sei, zvakafamba sei kupa mapepa a comrade Nyokayemabhunu. They have to explain to us, toda kunzwisisa. So kana uchinge uri kori ikoko kana uchiziva kuti iwo mari yako ikombiri kushota, inini zvangu ndinokwanisa kungokupai kana ma 200 rand, but for now ndiringoda chete vanhu 5. Kana usina mari yebhazi yekuenda ma 200 rand kwauri uri mudhuze, gara waisa namba dzako iko zvinezvi, taura neni ku inbox because ndikuda kungochuza 5 chete because ndo mari yandinayo yandiri kukwanisa kungokuisirai to my e-wallet very fast. Please be fast. Vari mudhuze uyai mutaure nyaya dzenyu tionesane ipapapa. Ndiringoda vanhu 5 chete vanoningirina, then tobva taita kune vamwe vanofarira zvekumwa, vanofarira zvekumwa zvinosiyana. Unondiudza kuti iwewe unomwei, unondiudza kuti unomwei, so that ndobva ndakuitirawo plan ikoko, ndobva ndangokutengerawo zvaunongomwawo zvimadorodoro kwangoitawo laki kana ukati uchimwawo rinotengeka. So muri yeZimbabwe udzanai ikoko, tell a friend kuti zvatotanga iko zvinezvi zvatinoda kuti tiite tese tiende kunochimhanya. Kuchanakidza nhasi iko zvinoita takutosvika. As you guys can see, traffic is everywhere. Takatonanga ikokoko kuti tinotaurirana neembassy yedu kuti yakazvifambisa sei panyaya ya comrade wedu. Toda kunyatsonzwisisa, hatikwanise kusiya comrade wedu achidonha madonhero akaita seiwaya. Hatizvikwanise, hatizvibvume izvozvo. Ngatinosangana ikoko muri yeZimbabwe, takatonanga isu tatopa dhuze because tatoona kuti zvekutonda nemota zvototinetsa, takatigedza timukire nguva ichiripo titomhanya ipapo netsoka. I think izvo so mukatotarisa, as you can see kamera yedu inotonyora kuti video rinenge ratanga kurekodwa nguwai. Mukutoona kuti tatone 2 hours tichifamba because tamukira na 4 o'clock tikategedza tingoita zvekumhanya tiende ikoko tinotaura nyaya. Toda kuti nyaya yacho iadreswe pachena, nyaya ya comrade vedu, chii chakaitika, zvigananda zvacho zviri kunzi zviri kuuya zviri kupusha. We also want to know kuti ndaanani, zvinonzi anani zvigananda izvozvo. Kana pachinge pakadyiwa mari embassy vanofanirwa kuidzosa. Kana embassy yakuda kupindira nyaya dzeZANU-PF nedzevana veZimbabwe vanofanirwa kusiyana nadzo nyaya idzodzo zvamuchose. So this time around hatisi kutombosekerera zvinhu zvisina nebasa rese, takatojamuka tikutonanga ikoko. So kana uchingori mudhuze muri yeZimbabwe mangwana ndiwe, you never know kuti chii chinozoitika, tinenge takutoyowo kwako. Saka munhu wese pautori papo ndio chicomrade chacho. Ende tikatarisa vanhu vanga vari muhondo panguva yavo vakarwa hondo, marwire avakatodziita. Isusu munguva inei ndo marwire atiri kutoitawo hondo yedu izvo so kuti tiende tinonunura macomrade edu. Saka ngatigare tamhanya shamwari tiende because tiri kumashure kwenguva, toda kuona kuti zvichanyatsoonofamba sei ikoko kwa